unozondinakisa manje kuti yanzi ndadaidzwa kuGhana. You think we are very stupid. Wakanganwa tinoziva kuti Gilbert akanga akavhura company achida kufira kuGhana. Wakuda kuvhara nyaya dzako dzekuti kutaura kuti kwakanzi kwakafushirwa munhu. Wakuya pana weni ndadaidzwa kuGhana kunopuhwa wati hatina basa nezvinhu zvekuGhana isu. Dei iri South Africa taiti tinoti celi uluka tinofambidzana tiri pa next. Tina basa nezvinhu zvekuGhana kune masatanist koinda unopuhwa usatanism kuGhana uku. Usati nyaudze nyaya dzekuti anzaimeni influencer. Munoziya ndopa unoona kuti kamuchacha ibenzi rekupedzisira. Hans, I'm influencer. You are not an influencer. You are toxic. Anyway, just because when they are following, it doesn't mean kuti vanhu they like me kana kuti ndine punch pa internet. Ndichibaya live pa vanhu